Ngwana tatiti. Maizia. Tongo anosira chipe. Ndatu mutambo ndirigeti. 2 1 because nepara vangu mabhodhara. Saka chipe. Machipe. Ndakufungone kati chipowa ichi chinogolongo uya mumwe dzangu ndikato ita mari. Because chakaisika pano kundipura. Irore mavhezhani iri arimbike. Maiziya. Pati mungona chisini ichi chakachiri apa. Chakachiri apa maiziya. Chiri apa. Namugaya kuti chisijurema ichi. This get the list, you put in the center place. I see what did you have this, but I don't wear the success. Still the very good better, very good better, very good better, my power will be never deep better. Now, what is the Bob man in there? I'm a one. One of us, one I saw, plus I'm going to Badaji. Also, no, but somewhere other like pictures. Opi, opi, mwata mutiri kuroa opi, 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 kapina nema foto opi. That's another song. Thank you. No papa song. Opi, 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 mwata mutiri kuroa opi, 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 kapina nema foto opi. Isoka mtakunacho. Kumatata tika usikacho. Chamanza, gugugaga, gugugaga. Chebetino minga, awotino minga. Imani chitona ishipenya ukegoda. Iso sanyoda, iwane itoda. Atwode kwa yabigo. Opi.